Ndamira pamberi pedara mambo mutasa. Ndamira pamberi pedara mambo mutasa. Izo sandire chokwadi. Izo zvanchataura ndezve chokwadi. Nyemba chabatwa nemhosva. Ndikanyemba chabatwa nemhosva. Mwari batsira mubatsiri wangu. Pamusoro mambo mutasa. Madare vana baba nana mai pamusoro ini ndinonzi Victorine Maringeti. Ndauya nde muganu naMarondo. Ndakapiwa munda ndichiganurana nababa Sifas Marondo 1996. Zvadaro takagara pamusha ipapo ndiri kuganurana nababa Marondo zvakanaka. Handina kana zuva rimwe chete baba Marondo rakauya kwandiri achiti apa Maringeti muganu washaisha wapfuka wazodai. Pamuganu ipapo baba Marondo takasvika waisa waya yawo wanga watesa fositira dzawo dzewaya patone muganu kare. Ndokugara ndindo rekutanga kubva muwaya imomo ndo mune gomba randakaforoma zvidhina rechitu ndokuronga ovhoni. Tadaro tiri basa iro riri mukuitwa. Vana sikana vaSamarondo mumwe wacho ndiye watakatopa basa rekutichererawo mvura aitori mukamucheche kake. Mai vake vari kutouya vachitore zvamwana ipo papo pabasa iro rero. Takagara zvakanaka makore esaya baba Marondo vari wapenyu nambuya Marondo vachizoshaya hawo. Handina kana zuva rimwe chete randakadaidzwa kudarira sabhuku kuti wapfuka muganu. Kana ivo baba Marondo kuti mwanangu uya apa wakudini, handina kana zuva rimwe chete randinorangarira. Takararama zvakanaka ndokusiya vana wavo washaya wakomana 5 nevasikana. Tararama kudaro ndakazoshama inini 2015 ndiri kuona Samon kubva kwaSabhuku Mudowaya. Ndabva kubasa iri Friday kusvika kuma7 manheru ndokugachidzwa tsamba yemudzimai. Tsamba yayo izvo zvikanzi anopauya mupurisa waSabhuku hanzi muri kudiwa padare namuganu naMarondo na 8 o'clock mangwanani. Asi pari pamakazombosarawo muchipinda muyadhi mavo muchitemawo ere kana kuti kudii? Zvikanzi ayo hatina izvo. Ano kunoedza zveshuwa takarara kwakaedza mangwana nguva ichikwana takati mukuda kutogadzirira kudzika takatoona Sabhuku watotuma nhume yake hanzi maakudiwa. Takadzika pamuganu paya kwakusvika titoone Sabhuku wane vanhu wavo dungwe raitodarika vanhu 20. Ini ndindega ndandiri munyowani munyaya iyoyo kana runyore kupore kuti kune nhau yemuganu ndakanga ndisina. Ndakatongozvinzwira ipapo kutotanga kuzvizivira paSamon. Ano zvakanaka kwakugara pasi. Mari dzemahwanda swa dzakudiwa ini ndandisinawo mari yacho ndandisina kugadzirirawo. Kwakutongonzi ngaachitaura. Bernard Marondo akapatsana ngoro yake achipa umbo hwake achiti iye kubva muwaya yakaiswa nababa takanzi uku munozonamba tindakazoguma mumonya kusvika kumupwanda. Asi uku kubva ipapa muwaya imomomo munozosungira mbudzi kutema huni nekunamatira. Ndo umbo hwaakapa ivo papa. Muganu iwo waari kutaura iwo uri kutopinza nechekare ovhoni yangu negomba riya ratakakanyira ovhoni. Inokuona kuti ndiri ndega panapa vanhu vauya vakawanda. Handina mbopedza nguva nawo ini. Ndakangosimuka ndikati pamusoro iSabhuku ndobva ndaenda pamuganu wewaya yakaiswa nababa Sifas Marondo yandakasvika iripo. Ndobva ndanga wabatira ndikati muganu wangu uri panapa ndowandoziva. Vandakaratidzwa Sabhuku ari pano nemupurisa waSamhande. Ndo zvandiri kuziva ndo muganu wandinoziva. Handina kana kuseri kwandakaenda kunorima kana kuti kudini. Ndo zviri panapa izvi. Handina mbotora nguva ipapapo. Handina kuziva futi kuti Sabhuku wanga wauya zveneimwe nyaya indisiri kuziva futi. Varume vakanga varipo ndovati ano Sabhuku iyi kana yakadai ine muganu kudai yazvitonga iyi mati ingavhikika ere. Kanzi mire simukai wei kuno kuye kuno kuti runde masure maSabhuku. Takunanga kumukomba kwandaimwawo mvura mukamukomba ikakako. Takwidza nemukomba tikundotera masure maSabhuku kwakusvika pasosi pandaimwawo mvura ndina ndakatanga kuisa pombi imomo muchidiridzira munda womukoma ndokwaisvikira mvura. Tiri kudiridza ipo paya Sabhuku akatanga ngoti kuita ero. Hatina kuziva kuti zviri kutaura kuti iyi pombi ndira kuti itobvei. Pombi ngaibviswe umwe anozomwawo papi kochi. Semunhu ndandagadzirira wangu ndine urongwane wanengena yekutenga mapombi. Tatatotenga 35 roads zedu taita loan yedu kuvheo. Tatatone 35 roads zedu zadzapo. Handina kuzviita nyaya yakakura ndakabva tangobvisa isu mapombi kwakutonanga kwaMutarazi kwakuisa mvura yedu. Tararama kubva muna 2015 imomomo Sabhuku hana kutiudza kuti zvaaona pamuganu wandamuratidza zvakamira sei azvitonga sei. Ndakangofungidzira kuti pamwe wanzwisisawo zvaanzi nevadare vakanga varipo. Muganu uri apa ndofunga paSabhuku muriwo zvona haivhikiki. Ndokungoshanda maactivities andaingoita mumunda mangu semazuva ese. After 5 years
tabva tasabhukwa ndakazoona rasamoni rakubva kwasamanga warishe nhasi ndio wakadarika nepamba pangu wachindigasidza wasamoni ranga rakanyorwa kuti Victorine Maringeti versus Gibson Marondo. Ndochitobvunza nawo nemudzimai baba iwe anonzi Gibson Marondo pamarondo ndiani vane pamarondo vese tiwaziva no problem zita redu rapia plus tadaidzwa pamwe tichanomuonerawo kumberi ikoko pamwe mumwe womunhu zuva rakakwana ndokubva taenda kwashe Samanga. Bernard Marondo haana kuchinja umbowo hwake hwaakapa apa hwekuti tinobva pamupwanda kusvika pamuonya kusvika kumupwanda, kubva pawaya yababa takanzi uku munozotema huni kunamatira nekusungira mbudzi. Lloyd ndiye akanga aripo pamazuva acho nearipo arishe nhasi. Lloyd akabvunza ishe Chekufa wakati Changamire musati maishe makanga muri sabhuku mune here wamakambopa munda muchiti iwe unoguma apa asi uku unozonamatira kusungira mbudzi nekutema huni. Changamire wana mazwi akawanda vakapindura ndakangonzwa vachiti hatina kwatakambozvinzwa. Changamire watendeukira kuna Lloyd kawatendeukira kuna Bernard Marondo akati Bernard Marondo alright ngatiite tasimuka pano nhasi pamugano wauri kutaura une here chiratidzo chekuti tingati wakasima mumango kana kuti mafaiba kana kuti mugamu. Zvikanzi hapana, zvikanzi kukutaura chokwadi nyaya yako iyi hauna ofisi yaunonopinda zvanga zviri kunyorwa maminesi awo ikokoko vandakangoona vachinyora hauna ofisi yaunonopinda nenyaya yako ichinziri right. Zvikanzi nyaya yadi yakutonopera vakasimudza ruoko Marondo kati Changamire aifunga kuti dai tadzika kumunda vatanzi $10 takabvisa mari ndokubva tadzika kumunda. Kusvika kumunda zvakabva zvanoita opposite zvatongwa kudare nezvakuitwa. Ndakasvika nawo wana Lloyd nevarishe nhasi avo ndikavaratidza muganu iyoyo wewaya ndopa wachitanga kugadzira zvemuganu mumwe mutsva pakati kusiya uyu uri kudiwa neuyu wabva wagadzira umwe wabva wasiya futi wakapiwa vaSamarondo kare. Anyway takararama kwakundogara hedu tikusenza tikushanda. Inzvimbo yandandagara ndichitemera miti ndichiita zvese kutsvaga mapegi angu emadomasi saka ndakangoenderera mberi ndichishanda ipapa. After 2 years 2024 last year ndakaona zvesamoni rauya ndakwira zvekudai rauya rachinzi Gibson Maringeti versus Bernard Marondo. Ngatiende tinonzwa kwakusvika ikokuya dare rakatitongera nyaya paseri anga aripo chete ndiye aishe nhasi. Panga pane mumwe anonzi Raymond Samanga naMoffat Samanga ndo vakanga wakutonga nyaya iyi. Uyu akangotsanangura nyaya yake nokuti yanga amhan'ara akati Maringeti uri kunditorera munda wangu zviri pamutemo uye maspiringuro ake ari kudiridza dzimba dzangu ndobva atogara pasi. Ndobva ndasimuka ndakuchiona dare riri apa kuti pakutongwa kwayakaitwa paseri vanga vasipo vanhu ava chireka ninyatso kuvatangira payakatanga tirege kuitumbura padumbu vajekerwe nekuti ogona kuzosiya dzimwe pfungwa kumashure dzichizokwanisa kubatsiridzira munhau yedu kuti vaone. Kuda kuti nditi nyarara wakagura here mugano wakagadzirwa naChangamire. Ndikati ndo pamakauya paya muri kuugura. Pamakaugura makanditaurira imimi kuti tinoenda kuma-workshops ezveminda izvi mese mamurugara muno muri konzera soil erosion. Ndiri kuzama kuprotecta kuti inini for 27 years ndagara panapa ndandiri kuremekedza mugano uyu. Zviro zvamakuya kogura apa ndokakona kega kandatosarawo nako kane tumiti ndochizodiniwo inini mangu ndituma kubaka because ndicharamba ndiri kupindamo Marondo oramba ari kundimangarira. Ndobva ndangozonzi sainai apa ndobva ndangosaina ndanakutorai ndo maperera yakadi ayakaita apa pataenda ndo matsanangurira ndandiri kuita pataenda apa ndone vana Raymond vaya vaenda Raymond Samanga vakarora kwaBingandadi, Moffat Samanga vakarora kwaBingandadi, uyu mai vake Mukunda Bingandadi. Ndobva ndachitoona manje paya kuti vakatomuti wakapusa patakatogura ipapapo ungadai vakatoisa waya sorry wakapusa dai vakatoisa waya nenhingirikini. Ndobva ndachitoona kuti vanhu ava vari kuti tiri kuuya kumunda still hapana zviri kuchinja. Ndichangoramba ndiri ngori mudambudziko naMarondo ndo pandakati rega ndiende kwamambo ndinomhan'ara nyaya yangu ndokutaura kwangu.
Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvechokwadi. Zvese zvinotaura ndezvechokwadi. Ndikanyapa chabatwa nemhosva. Ndikanyapa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro itanga mberi. Nababa Maringeti isusu vana baba takauya 1984 kuzogara panzvimbo iyoyo Betiri. Kubva 1984 kusvika pakazogara ava pakazouyawo 2000 ndipo pakazotanga kuvakawo. Baba akasiya atipa mapegi kuti iwo uchagara apa, iwo uchagara apa. Nyaya yewaya yaari kutaura 1984 waya dzakanga dzichitonesa. Yakatosungwa timwe nobva apa kuendapo tichisosera mombe tisvika tiri kumagumo kwakusina mwari. Vanhu vatakasvika vari panharaunda ipapo ndisazengeni naMarodza naStole naBingandade. Saka vana Bingandade ndivo vakazotove manext door edu taakumusoro kuti hakuchagari vanhu inzvimbo yeNational Park. Saka takanzi musazoteme miti yemuNational Park. Muchitema rusosa rwenyu, temai muyadhi mwenyu muchisosera yadhi yenyu, musazoteme kunze munosungwa. Tikaita saizvozvo. Saka pakazouyawo ava takagara pasina ari kusvika ipo panzvimbo iyoyo isingashandi. Saka ndakazoona wakwadza mudhuze newaya. Kubva kumba kwawakajamba, pawakajamba kwakauya kokwadza mudhuze newaya. Chinzvimbo chidiki kudai. Pendakazviona ndakaenda kodaidza mukoma. Ndikati mukoma uya muonewo zviri panapa. Mukoma akauya. Kati ngatiende pamba pavo. Tobvunze. Takaenda gogoi. Saapindai. Baba varipo here? Kanzi baba hapana. Kana wauya muzotaona Samaro ndombosvika pano. Zvakanaka. Tabuda. Hatina kupedza yadhi yawo. Takanzwa mumwe mwana akadaidza. Baba mukuru. Wakadara wari mumba. Kanzi wari kudei? Mukoma mazvidzwa munhu aripo pamba. Asi petasvika haana kubuda. Toita sei? Handiguma. Vandoda shamazi. Tingapedza nguva yakawanda sei. Inenge yoda zvinhu zvekuti izvo ataurawo zvinhu zvati. Ndazvinzwa. Mukaenda kudare kwaSamanga handiti. Ndazwa kuti munenge makaenda matare akusvika matatu. Izvozvo. Handiti. So my worry now ndeyekuti dare 1 harirambi richientertaina the same case katatu. Handizvo. Izvozvo. Kana dare rino iri headman atadza nyaya anoikwidza kuna mama. Kana munhu asina kufara nezvataurwa naheadman anoapila against that decision. Ende dare raanoapila kwariri nderamama. The same applies kunoku munhu asakafara futi anokwanisa kuenda kwaiko. Handiti. So the same court cannot act again as an appeal court. Azviitiwa. Handizvo. Ndo nyaya yangu yekutanga. Yechipiri ndeyekuti I cannot change a decision that was made nemunhu akanga aripo before inini. Because chaakufanira kuitwa ipapo is to appeal against that decision uchienda kweHigher Court of Appeal. Titezi. Nyaya hairambi ichidzoka muchiseminari. Ndiri kuda inini kuti kana papiwa decision necourt panonyorwa LC form. Pane paine verdict yekutaura kuti nyaya itatonga taona zvakati. Abatwa nemhosva ndinhingi. Handiti awina ndinhingi. Saka mutongo uri kuti zvakati. Can I have those? Nepepa here. Ndoda mapepa payakatongwa naLloyd I want the paper. Payakatongwa futi nearipo I want the paper. Payakatongwa kechitu naLloyd I want the papers. Ndoda ndione mapapers yokuti verdict yanga ichinyorwa yange chiti chii. Because chinoitika ndechekuti there are two things. Headman akatonga. It's either I uphold decision yani ya headman kana nyaya yakatongwa zvakadi zvakanaka. Handizvo. Kana kuti ndinoichinjinudzwa kuimitsikidza zvakadi zvakanaka kana isina kumira zvakadi zvakanaka. Handizvo. So kana makabva kudarira headman imimi ndiri kuda chinondirakidza kuti decision yakapiwa kwaheadman bepa racho iri ndoriwerenga
ndoona kuti zviri kuti chii, because kana musinaka zvese zvamuita ihese hakuna hapana pandiri kuona ba kuti ichi chirapa, because even nhasi unonyamuka toda kuenda kukoti handiti to appeal against that decision. What do you use? Kana usina written document, you have got no written document, saka uri unoshandisa chii to appeal against the given decision? Taura tisu padare rekutanga rasabhuku sabhuku haatongi nyaya, sabhuku anoyananisa. The first court muZimbabwe, i-primary court rinopresidwa over naheadman naishe. The second court i-community court inopresidwa over neni namama. Saka yasabhuku is out, kuyananisa. Sabhuku akatadza kuyananisa anobva epfudza yoita an issue kucourt yani first court primary court yaishe. Saka ndiri kuti ndiri kuda chinyorwa chamakapiwa pamakatanga kuenda kudare raishe kuti zvakanzi chii. Taura tisu changamire ndauya nasabhuku wacho handisi kuda munhu, bandiri kuda pepa. hatina pepa retauya naro. Saka manga muchitongei akasimuka padare risati rapera kuyazomhanga rapona. It was supposed to be written paper kuti kwazopiwa default judgment because munhu asumuka tiri pakati pedare. So zvorunditaura ihese ko akati handinombosumuka, ndiri kuzviona papi panichamusunga napo. Noti dare ranga risati rapera kubva kumhanga. Ndati inini zvauri kutaura izvozvo ndozviona papi pazvakanyorwa. It's your word against his word. So I cannot make a decision based on hearsay. Uri kutaura zvako iwe uye ataura zvake. Saka wanichati ari correct ndiani? Right. Iyi nyaya yevarume ngaiende painspection. Idzoke next court. Inspection in local. Because kana pasina any document, pasina chinhu, it means nyaya ina kutonga. Yabani sabhuku anofanira kunge aripo boundary ende sabhuku ye musuri kuya team inspection sabhuku anofanira kunge aripo. kuchinjwa sei boundary And the boundary how come the same boundary nochinjwa katatu munhu wacho akambopuwa pasi ishe apinda ari kuya neboundary rake ishe apinda uya neboundary rake sabhuku anga aripo une boundary rake munhu wacho ogari andizomukona. So isusu hatitongi nyaya idzodzo, toda kutonga nyaya dziri kuti nyaya inofanira kuita fair to everyone. Handiti kana taona kuti nyaya ikai mese hamuna chamunotoziva, then you have to reach a compromise. Handiti you have to reach a compromise kuti kana if there is need yekuti mugano iwo uitwe redefined again, ugadzirwe futi panyowani, mugano iwo unonogadzirwa futi panyowani, usingafevhi munhu kana uyu. Because already ndatozwa ikesi yataura futi yekuti dare racho raishe rese ndoana Bhingadhadhi wega, wakwambo wanambuya nanatezvarawa ndiwo vari dare. Saka pakadaro kana maziva kuti mune nyaya yakadaro riri dare, handiti you will case yourself. Wana Bhingadhadhi vaifana kukatora Bhingadhadhi aiwa isusu tine chekuita nemukwasha wedu mudare umu hatibiri ishe tsvagai wamwe vanhu vanodini wamuita nyaya kana kutoitransfer kubva kwaSamanga yoiswa kwaMandeya kana kwaSahumani, handizvo, kana kwaZindi yonotongwa kupi ikoko. Haitongwi nenyaya yamunoyaza kuti ini zvakafanana nekuti ndikatonga tezvara wangu here, ndikatonga mainini wangu kana ambuya wangu, hazviiti. Ndinopa umwe mambo odini wotongawo, ndozviri fair izvozvo, handizvo. Kukana kwese kunozi Majesty Nhingi azvirikesa kubva panyaya yanhingi is because ane interest in that case, handizvo. Saka hazvibvumirwi pamutemo. Kana watoona ndo zviripo zvibvise mukati mechi, ndiwo kuti nyaya inzi paita justice. And the fact yekuti this case yakaitwa katatu asi hapana kana paper to show kuti nyaya yakapindwa katatu, then consider the makore ati kutora nezva kuti 1984 2000, that's more than 30 years ago. And
Mamwe wanhu wakatofa wangatori mudare wacho kana dare rakutochinja kuti nekuti anga wanhu vacho isi wakatofa masara 1 rechitu rikapinda ishe wacho anga ripo akatofawo nedare rake rikapera kukauyawo ishe woisawo rimwe dare rake wobva afa futi nedare rake kobva kwauyawo umwe ishewo wanewo dare rake nyowani. Asi pane pepa iri rikuratidza anything. There is no paper. Nyaya ingaitangwe panyowani. Inspection in local next court date wodzoka kukoti then ndigadzise nyaya iyo. Next case, next case.